Maswala sei muri eZimbabwe togashira mishonga chenyu chama secret nama confessions zita ndoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Watadzoka zvakare nenyaya dzenyu. I hope you had a wonderful Wednesday. Tingoti nezuro takava nenguva yomunamato. I think hapana chinhu chinoshamisa sekungoti in these chaotic days ungotora nguva yako umboita calm, ungosiya zvimwe zvese, ungoteererawo shoko raMwari. Ndoziva kuti vazhinji vedu tiri busy kuti hatigoni kana kubata bhaibheri. Saka nezuro takanga tine munamato. Ndicharamba ndichisiya link kune vakajoina last week, we continue using, kune vakajoina nezuro, we continue using the very same link. Tisati tapinda munyaya yedu, ningoti kune vanhu vanogara kuHarare vaiva vari kuUK naika, kana une imba yako that you want to let out anditika I'm your tenant, mugare kusvika kupedzisira tigozotaura tuone kuti how can we help each other. Makasimba here vatete, ndakaendawo kun'anga ndichida kurikavha staff yangu yainge yabiwa ndichibva kunohodha kuBotswana. Izvi zvakaitika makore 2 apfuura. Ndabirwa staff yose yebusiness. Apa vatete, imwe yemari yandainge ndaenda kunohodhesa yaisava yangu, asi dzimwe mari dzaiva dzekubatiswa nevamwe vataishanda navo. Taita kuti tiseve mari dzebhazi pamwe chete nekuwanawo profit. Zvaiva nani kuti tiite majana ekunohodha kuti pabudewo kaprofit kari nani. Gore rakatanga tichingoshanda tose zvakanaka, tichibatisana zvinhu zvichitofamba zvakanaka. Chakahoti chasvika chijana changu, handizivi kuti mhepo dzakasomuka sei. Vatete, ndakaenda ndikanohodha zvakanaka zvinengei. Handizivi kuti bhegi rangu rakarasika papi pacho. Handizivi kuti rakabiwa kusaidi rekuBotswana here, ndiko kwataihodha bedding, kana kuti rakabiwa on the way. Asi chandoziva tichisvika pagate, bhegi rangu kandigate. Ndakanetsekana, ndakatambura kuzama kutresa bhegi rangu. Zvaita senge rainge radisappear into thin air. Ndakambozama kuda kusungisa bhazi rainge randitakura, asi nyaya yangu yakafira patikiti rawo rainge rakanyorwa kuti chengeta hembe dzenyu, dzikarasika hatibhadhare, zvichireva kuti ndainge ndisina nyaya. Dai dzaiva hembe dzangu dzoga, ndaiti zvaive zvakaringana. Ko dzandainge ndabatiswa idzo nhai vatete, ndaigoita zvekudii? Mari dzevanhu. Vatete, ini ndoga ndini nongobirwa chete, asi vamwe vaingosvika wane order. Chero ndikada kuzvitaura, ndiani aindibelieve? Ndipo pandakatanga kuenda kun'anga for the first time ever mukati meupenyu hwangu. Handina kuenda ndichiti ndonoromba, kwete. Ndakaenda kumarecoveries. Vatete, ndaida kuti ainge andibira bhegi rangu ari dzose oga. N'anga yakati zvaiva zvishoma bhegi raizowanikwa. Pasina mazuva mangani ndakafonderwa nevebhazi rangu, vakati bhegi rangu rainge rawanikwa riri kuseri kwebhutu. Zvakandiitira weird, nokuti ndinorangarira kuti bhegi rakatsvaka pese rikashayikwa. Ndakariwana bhegi riya, hapana chainge chakashota. Ndiwo matangiro akaita jeni yangu yekurumba. Mupfungwa dzangu n'anga iyi yainge yandirwira hondo, nokuti ndaiti ndikafunga zvinhu zvevanhu zvandainge ndabatiswa pamwe nekuzotsvaka mari dzemarecoveries, ndainzwa hana yangu ichirova kuti tikitiki. Vatete, so ndainge ndoenda kun'anga iya kunopiwa mushonga yeLucky. Sandi matengero aitwa pastore pangu. Vatete, takava neukama hwakanaka nen'anga iyi. Ikati, ndazviona uri munhu akanaka, ini mazuva angu asara panyika averengwa, ndoda kukusiyira rifa. N'anga yakanditi chaizomhara padenga rangu ndicho chaita kuti ndiite mari. N'anga yakandifumbatitsa mushonga muruoko rwangu rwerudyi, kwava kutaura zvimwe zvandisingazivi kuti zvairevei. Ndakagamuchira ndikaenda nawo kumba, ndikaita zvandainge ndanzi ndiite nen'anga. Vatete, ndakanzwa panze pachinzi shi, kuratidza kuti pane chinhu chikuru chamhara. Ndakamuka ini ndikaona pane shiri tema inoti kana yavhura mapapiro ayo inoita kunge umbrella. Mafortunes angu akatanga kusanduka. N'anga vatete yekundipa mushonga haina kuzomboita mwedzi yakawanda yakabva yashayika. Upenyu hwangu hwakambosanduka. Ndaiziva kuti kana shiri ikangomhara, mari inoitawo kumharawo muupenyu hwangu. Ndaitoziva kuti kumhara kwayo it's a sign of good luck and money flows mukati meupenyu hwangu. Ndingati mumutauro wamazuva ano shiri yaiuya ichindiblesa. Asi shiri iyi
yakatanga kutanhauka mambava, ndipo pakatangira mawani. Mari yangu yakatanga kutanhauka yese. Shiri iya yakazongodonha ikafa. Hama dzangu dzakatangawo kuwa semawiro aiita mambava eshiri aya. Vatete, ndakazopera pendi. Ndochidini nhai? Ndakatsvaka chikwambo chiri kundiparira. Mistake yangu ndeyekubhilivha kuti ndinogona kuitiswa mari nemunhu anogara mu1 room. Mistake yangu yechipiri ndeyekubvuma kuti ndinoita mari ndigere, chero common sense dzichiti munhu anofanira kudya cheziya. Mistake yangu yetatu kubvuma kuti munhu angada kupfumisa umwe munhu asingadi kuzvipfumisa. Vatete, ndinoda kutaura ndichiti hazviko. Ndakaenda kun'anga ndichiti ndinoponda nhamo ndisingazivi kuti ndini ndichapondewa nenhamo, nokuti ndainge ndaita zvivindi zvisina basa, zvivindi zvekuti iwe ndiwe unosarirwa nenhamo chaiyo chaiyo yemashuwa. Vatete, n'anga yakanditi kana ndazoita mari ndozodzosa mushonga wacho. Ndakapiwa dumwa, handizivi kana muchiziva mushonga wakadaro. Dumwa, vatete, mushonga unofema. Vakanditi unenge uri live. Vatete, wangu mushonga wakanzi unofanira kuita skin contact neganda remunhu. Zvingori hazvo zvivindi, asi dumwa inotonetsa kudescribe, asi inoita senge gonzo risina musoro. Asi ndumwa iyi inenge iri live, uchitoona kuti iri kufema. Zvivindi kana woda kuromba, hamene kuti unenge wazvoda kopi, nekuti munhu ane normal sense akadai akatiza, akadzinganisa mepo. Asi ndaigodi ini, n'anga yakanditira reassure kuti mushonga uyu wainge usina problem. Anytime kana ndaida kuzoudzosa, ndaizoudzosa. Zvaita senge good deal, asi regai ntaure ndichiti vachada kuromba kana kuti vari muprocess yekuromba, regai vakomana. Mukuromba there is never a good deal. Iwe murombesi ndiwe unozongokuvara. So n'anga yakandivhevhetedza senge musikana ari kupfimbwa, kwakutaura mazita makuru evanhu vemuZimbabwe kuti uchiona nhingi uya akabva mumaoko angu, upfumi huya ndini ndakamupa. Unoona muimbi nhingi uya ndini zvakare kuti ave zvaari. Vatete, unenge uchiona kuti zvechokwadi life yake iri kufamba zvakanaka. So unoona kuti beta nditeverewo matsimba evamwe. Asi ndinoona kuti ndazoti gare gare hazviko, yaiva marketing gimmick. Vatete, yekuti ndidyire dhiri. Plus n'anga yacho inenge yakati tsverukei, yaiza kuti hapana pandaizofonera mapopular persons aya ndichibvunza kuti nhandi makarombeswa here nasekuru Ningi. Ndainge ndakagarwa mutsipa nenhamo plus kuchenjeresa kwasekuru, musoro wangu wakabva wadhanganyika. So ndakazobvuma dumwa riya. Ko raiva low maintenance, chako kungomeka sure kuti pauri ndipo pariri, uye skin contact was more important. Vatete, sepanobva zita iri, dumwa mushonga unogona kutumika. Dumwa rainditsvakira mari iroro mumanzwa. Aiuya macrisp notes, matsva, mabhuru oga oga. Vatete, ndainge ndakaronga kuti ndichagoita gore nedumwa iri. Kana zvandaita, kana ndaachivha zvandaida, zvikaita ndodzosera sekuvavimbisa kwatainge taita. Gore 1 akaita maviri akaita matatu. Ndaingoti ndichadzosera, ndichadzosera yowe, zvadowa makore 5. Dumwa iri raiva rakandinakira kuti raiva risina mademands akawanda wanda. So ndakaona kuti year by year raiwedzera kukura, asi ndaingoti ndichazonoridzorera. Zvino saizi yaro vatete rainge rongoramba richienda, risachatakuriki. Ndikaona kuti hazvichaiti kuti ndirambe ndichifamba naro, beta ndinochinja ndipiwe kadiki kari portable kanofambika nako. Sekutaurana kwatainge taita, sekura havana kuramba kuita exchange dumwa iri. Vakaritora, no questions asked, vakandipa kamwe kadiki kaikwana mumwe. Nanhasi ndinodemba bad decision yandakaita. Mari ndainge ndava nayo 1 inokwana, asi ndaingoramba ndichiwa kuda kuwedzera. Chandisina kuziva ndechekuti dumwa randakaita exchange neoriginal dumwa zvaitova zvinhu zvakadosiyana. Zvaiva nemutemo yakatosiyana. Ndangoti assume kuti zvaiva zvinhu zvakafanana, nokudaro mutemo yacho yakafanana. Zvaigozikanwa nani kuti chipopi chinotera. Vatete, dumwa iroro rakandionesa moto.
mari raitsvaka asi raifamba nemuviri wangu, zvekuti ndainzwa kusosonwa kwete mbichana. Ndainzwa senge ndiri kurumwa nemadhuru, saka ndainge ndopota ndobvisa dumwa iri pambiri. Ndainge ndisachagarisiki pane vanhu. Ndiyo mistake yekutanga ndakaita, ndakaputsa chirangano. Vatete, vanhu kumusha kwandinobva vakatanga kufa 1-1, kudonha senhunzi. Hazvina kundinetsa kubatanidza kuti dumwa iri ndiro raiuraya vanhu kumhuri kwedu, sekuti raiti munhu asati afa raiuya rakazara ropa. Ndainge ndatoziva kuti kana zvadaro ndaitofuma ndichinzwa shoko rerufu. Ndakadzokera kuna sekuru ndikati, kule, madhiro oitika ndeapaya, sekuti ini ndaida mari asi kwete kuti hama dzangu dzife. Hachisi icho chirangano chedu. Ini ndini ndaida mari, hama dzangu ndaidzida zvekuti dzife was never part of the agreement. Sekuru vakanditi ndakaputsa sungano, ndaisafanira kubvisa dumwa pamuviri wangu, saka dumwa rainge roteverera vanhu vandine ropa rimwe chete navo. Munoziva unopera simba. Vatete, kubva dumwa zvarakatanga kuuraya vanhu harisi kutsvaka mari. It seems iro riri unfocused, rava kuwandira mukuuraya vanhu pane kutsvaka mari. Zvino vatete, ndoita nhamongani kuti hama dzopera mari ichiperawo. Ndiyo inonzi double tragedy. Vatete, hakuna chakanakira chimwe. Ndakazama kunodzoserwa dumwa exchange, vakati hazviiti, ma-terms and conditions edumwa original nedumwa exchange aitova different. Regai zvichinzi mombe yemurombo haibereki chokwadi. Ndainge ndoti ndapfuma ndisingazivi kuti chandagona painge pasina, ende hapatorina chandagona. Alright, regai ndipindure apa. I've never heard something like this. Zvinhu zviri weird, zvinhu zvinososona, zvinhu zvinotyisa. Dumwa, what is that? Hanzi igonzo risina musoro, chinhu chiri live. Naye vana veZimbabwe, tanyayotambura zvekuti tonopiwa mishonga. Toda kubvunza imi guys, vanhu munenge makura muchienda kumachechi here zvekuti hamuhli kubata zvinhu zvakadaro. Inini is my first time hearing dumwa. Kwai mumu chinouya chine ropa, chinogara pabhodhi yako, chinoda skin contact. Aiwa ndo wachando. Regai ndiwedzere mabhayi, itandodo wachando pano ndikati zviiko izvozvi. Handisati ndambona zvakadaro. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. I have a story that I got. It was an audio. I think yakapedza kunyorwa. Regai ndiitarise. Hi auntie, zita rangu ndinonzi B. Though ndakaripiwa nagogo vangu Jongwe, vaipenga vaigara kuHarare. Mumba medu tiri 5, inini ndiri wechi number 3. Okay, regai tipinde munyaya first chapter. Pakatanga kurwara mama vangu, it was muna November 2009. Ivo vanga vapedza kupona last born yemumba medu muna April. Vakaenda kuchipatara vakanzi vaita Pelagia, vakastroka kubva kutsoka kusvika muwest. Dedi vakatanga kudana navo memai vemuraini rataigara apa mama vachirwara. Isi taiva kumusha takazonzwa nyaya iyi nagogo. Gogo vakauya kuzogara nemwana wavo kuHarare vachida kupepa kuti zvinosvika pa, vachida kuona kuti zvinosvika papi. Ndipo pavakaona kuti urwere hwanyanyisa. Vakaita kuti mama vamboenda kumusha kwavo kwavanoberekwa. Vakabva vati vanoda kuenda kumusha kwemurume wavo, vakaendeswa ikoko. Isi takabva tasara kumusha kwamama tichigara namai vamama nekamunin'ina kedu anga ane 6 months ipapo. Akarerwa nemukaka wembudzi kusvika ayaruka. She was so healthy. I want to thank Gogo for your love. Gogo passed away. Just want to say rest in peace, Gogo. You are forever loved. Ini nekabrother kangu kanonditevera takabva taenda kumusha kwedu. Mama vaigara nambuya vamwe nevana vatete 2 nasisi vavo. So pakaita muprofita akavabetsera, vakanga vakugona kumira. Saka kuti miko ipere vaifanira kuendeswa zviyo zvavakanga vatsikiswa kumvura inoyera. Mai guru vangu ndivo vaifanira kuendesa zviyo zviya. Mbuya vangu vakabva vati ukangoendesa zviyo izvozvo uchaona zvichaitika kwauri. Mai guru vakabva vatya vakaudza mama about it. Vakabva vanzi varege kwese kwataifamba namama. I used to push him wheelchair. Ndanga ndakugona. I was in grade 7. Pese pataifamba taiudzwa kuti ndimbuya vangu amwe nevamama ndo vaikonzeresa. Before mama vastroka vachibva kumusha kwedu, vakabva vanzi nambuya ndarota kitchen yadona iyi kuchirewa kitchen namama vangu. Mama vachisvika kuHarare vakabva vasvika vachistroka kubva 2009 kusvika 2015 vashaika. Gogo vakazoshayika 2017 vanova mama vamama vangu.
Ndipo pakadzoka munin'ina wangu kubva kwagogo achiuya kumusha kwedu. Akabva agara nambuya, ini nasisi vangu takabva tanotsvaka basa sevanasikana vakanga vakura. Little sister wangu akabva arohwa ziso nekamwe kamwana keMuraini. Hapana akaita hanya nazvo. Ndakabva ndafona ndichida kutaura naye, ndikanzwa kuti aenda kuchipatara ega. Apa it was 7 kilometers. Ndikabvunza kuti adii, zvikanzi akarohwa ziso harisi kuona. Ndipo patakabva tamubvisa kumusha. Dedi vakatanga kupopota kuti tapuma uroyi nekuti takanga tatora mwana. So nyaya yakatangira pakuti one day was walking achibva kuchikoro. Ndokubatana nemumwe musikana tikadarika nepamwe pamba chikumbira mengo sezvatangoita mazuva acho. Pamwe pacho taingonhonga tisina kukumbira sevana vechikoro, musikanzwa yacho munoisiva. So musi uyu takangoti ngatikumbirei, ndokusvika mbuya vepo vaine foni vachiona mavidhiyo. Then musikana wandaive naye akabva aba foni. I didn't know kuti anga aba. Taakumucheto kumusha uyu kwanga kune mengo waiko. Ini ndichitema mengo akabva aisa foni iya kuchipepa ndokukanda murukato. Ndakasvika kumba ndokuona vanhu vachisvika pamba pedu vaive vekumba kuya kwemengo. Vakabvunza foni yavo, vakaifonera ikatoringa, but they thought yaiva mumba medu. Vakabva vati mbuya describe me vachiti ndini ndaba foni. Kwakubva ndatorwa kuenda kumba kwemusikana uya wandaive naye tichibva kuchikoro. Ndokusvika mama vake vakamuprotecta. Ndikasara ini ndichinzi ndindatora. Vakabva vandirowa mbuya vangu, havana zvavakataura, vakaramba vakanyarara. Vakudzokera vakaramba vachifona foni iya, vakabva vaiwana murukato. Mangwana ndichienda kuchikoro, mbuya vaya vakanditi sorry, foni yakazowanikwa. Zvekuti chero nanhasi vanhu vanoti ndini ndakaba foni, of which handisi. Tete there's a lot zvandinoda kutaura nemi. Nhasi ndogumira ipapo, chazopedzisa. Right. Nyaya yakahlanga-hlangana ndozvandingangotaura. Munyori masanganisa nyaya because tanga taita sekuti makakura mukafamba mukaenda kuchikoro, makakura mukaenda kuchikoro, then you started working. Now ndobva wadzoka futi kumashure zvakaitika uchiri kuprimary. So I don't know, but anyway, I'm sorry about the loss of your mom and everything. Kana muchinyora nyaya mufanira kutanga ngatitange kubva kuzasi tienda kumusoro. Handiti kuti ndakanga ndiri grade 1 grade 2 chronologically zvichienda kumusoro, kwete kuti unobva kuno kuzasi handitika womboenda kubasa wozodzoka kuzasi, zvinozoconfuse vanenge vakateerera. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. I'm a girl age 25, so ndainge ndiri relationship for 6 years and it was a long distance relationship. So pandakatanga kudana nemufesi uyu, I didn't know that he was married. Then akabva andiintroducer kuna sisi vake and she told me that munhu ari married, but they'd recently broken up, the mudzimai wacho. Then takataura neboyfriend yangu and he said he was waiting for the right time kuti azondiudza. Takadanana and everything was okay. But that time ainge ari kuZimbabwe but aishanda abroad. Then the guy akadzokera kubasa. Tainge tiri right, but there was no strong connection between us. Sometimes we could even spend 3 to 4 days without talking to each other. Sometimes ndini ndaitozomufonera, then we would talk for 2 minutes. Then aiva azongodropa phone oti anti vangu ari kufona, I'll call you back, and I'll be waiting for the call over tadza ake kufona. So it was like that. Then I was patient naye mukomana uyu. Then he came back home adzoka abroad this other year. Indainge ndiri kuHarare, but taibva from the same city. Then akandiudza kuti ari kuuya, saka ndakafara. I asked him if I could come to the airport. Ndobva ati no. Aizondiona kumba since taigara kudimwe chete. I traveled from Harare to the village tikaenda kumba kwedu. Then the guy akazoshow up after 1 week, and at night phone yake yainge yakadzima. Then when he came to see me, aka-apologize and told me that his wife was back at home. Since ainge anzwa kuti ari kuuya, but havagari vese. Hanzi anogara, stays alone at the house we bought, and I stay with my parents kumba. Sezvo ndaidawo mukomana wangu ndakamunzwisisa. Then akapromisa kuvhizitira sisi vangu. Then the day came when we planned to see my sister. Ndakazama kumufonera asi foni yake yainge iri off. I spent 1 week ndisingazivi kuti ari kupi. Then rimwe zuva ndobva angofona zvake zvikanzi ndainge ndiri kuZambia, so connection was down. Ndakati it's okay. Akapromisa kuita visa for me kuti tiende tose abroad. He was supposed to, but when we were about to start the process, akabva ati ngatimbomira mbijana rega nditange kuenda. Akadzokera kubasa.
Ndakamubvunza kuti aufa ati iye aida kudzoka kuZimbabwe saka taizova tose zvakare. Ndakamira again, he changed again while I was waiting for him to come. Akabva ati ari kuuya muna December. But that time ainge muri muna July. Ndikati it's okay. Ndakamira that December. Then he just disappeared for the whole month when I was waiting for him to come. Ndakazotaura nasisi wake since variyo vandaiziva mufamily mavo. He didn't want anyone to know about me, even his young brother. Then the guy akadzoka online aka-apologize and said he went out of the country and service was not good. And I said, okay. Then we continued dating. Ainge asachanzwisiki, then we stopped talking. Akazodzoka ndobva nditumira message kuti ndiri kuuya. All that time tainge tisingatauri. Then paakauya hatina kuonana kusvika adzokera. Ndobva tatanga kutaura futi. Ndakamuintroduce kufamily yangu yose. Everyone mufamily medu anoziva muchivese. So my parents anga ari worried, asking kuti anodzoka here, anouya rini kuzobhadhara lobola. Nguva yareba, do you know my parents maybe? Then the connection was low. Then in my DM, there's this guy who was trying so hard to love me, but I was in love with someone else. Okay, then my boyfriend and I started the visa process. Then we had another misunderstanding again. Then I heard the guy was married with a white wedding. We stopped talking to each other. He ghosted me. Then that's when I decided to give that DM guy a chance. The guy was a loving person. He doesn't have money, but anosama nezvaainazvo kundita happy. So andisati number experiencer rudo rwakadaro. Someone who makes sure that you're okay. He gives you attention, supports your dream. Then we dated, but indainge ndisingamudi. But he gives me so much love. Yandinoda. Then the guy started to want to know about my family and started talking about paying lobola. I pushed him away. I tried pushing him away, but my parents were also saying, get married. Then the guy came with lobola. Then now I'm married. Then the guy sends me a message 2 weeks later saying your visa is out. And remember, I don't love this guy I'm with. There's no spark, but he's very kind. One of those loving persons. So can you post for me, please? I want to hear what other people can advise. Am I in? Regai ndikudze zvenyu. Musatambisa nguva inyo nekuenda kumurume wenyu visa. Kubva pana chitaka kuerenga nyaya ndati kuona kuti nyaya ika. Mukomana wacho anogosta, mukomana aenda kuLondon kuti ndepi adzoka, ane mukadzi, ane mastori akawanda, anoita 2-3, anoita 1 week, 2 months asingatauri newe. He doesn't love you. Zvechokwadi pamberi paMwari. Murume uyu hakudi, mai mwana. Of course your visa is out, Asi hakudi. Now mawana mukomana zvamataura ndawana mukomana anondida, hanake mari yakawanda, but he makes me happy. You want to be with somebody who loves you, not somebody that you love. Nekuti kana uri kumuda iye asingakudi beki zvinobatsirei. Ameda kuti munofunga chive dare. Muudze sister, will tell your little sister kuti makrooks aripo pazhe akawandisa. Alright, haitete ndiri mukadzi ane makore 22 ndakaroorwa muna 2021. Nyaya yangu apa chitupa vigai ndine dambudziko rekuita bonyora asi ndine murume. Ndikaita bonde nemurume wangu handigute. Ndatambura handicharidi asi hazvisi kusika. Ndinototsvaka mavidhio ezvinyanzi kuti ndikwanise kuzvibonyora kuti but izvezvi handichade asi bonde handigute asi murume ndomuda. Ndodini vatete. Anyway, vanhu vari mudzimba vane zvinhu zvakawanda zvinovaremera. Pakatiomei handizivi kuti mungava advisa kuti vaite sei because vari kuti vanoramba vachibonyora. Ndokumbira kuti can you invite God in your life? Number 1. Invite God in your life. Kuti imbotorawo bhuku rezvinhu zvaJesus. Ungoverenga 1 page. Handisi kuda 1 chapter from you. 1 page chero. Handitika because everything zvinotangira Saka imomo ngamugare Jesus. Number 1. Number 2, mbo exercise yamuka uchimbomhanya. Handitika then talk to your husband. Muona kuti mungagutsana sei. Handiti I need you to relax because problem inopote kuti imba mune muchitowata nemurume wenyu mune muchitofunga vanhu vave pa TV vezvinyatsi. Handizi kuti what can you advise but ndangoti invite God in your life. Kwaiba problems ose mamwe atinosangana nawo ngatingodana iJesu. Alright, ngaitipinde nyaya yekupedzisira tapa paminutes mangani. Makadi itete nyaya yangu yakati rebei ndichanyora muchidimbu. Ini ndiri mukadzi ane makore 24. Kukura kwangu kwaingwa kwekutambudzika. Ndichikura zvanzi amai vakashaya ndine 2 years. Izvi ndaiudzwa nasekuru vakazonditora pakashaya mai nekuti dzimwe hama dzaive dzafuratira kundichengeta. Tete ndakatorwa nasekuru vakaenda neni dhorobha asi mukadzi wasekuru haana kufara nazvo. Takagara kusvika ndava ne12 years. Ambuya nasekuru ndokurambana. Mind you sekuru vaishandira kuSouth Africa isu tichigara muGweru.
nambuya nevana vavo vaviri vakomana. So sekuru nambuya ava varambana, takasara ini nevana vaviri vaya chigara toga. Apa mbuya vaive vaita zvekutiza vachiti vachamboenda kutauni, izvo kupi vainge vatotizira kune umwe murume. Imi woye, tete ndini ndakatanga kuita samai vemba, kubikira vana, boys nekuwacha. Ndingangoti zvese zvaiva zvamirira ini. Sekuru pavakanzwa kuti takugara toga, vakadzoka kubva kuJoni ndokuuya nomwe mukadzi vedu mukadzi waive rafu iyeye. Takasiwa nemukadzi uya mutsva, sekuru ndokudzokera Joni. Ndati ndorangara paakambotendesa mumapurisa achiti iye aiva ashayiwa mari yake. Tete takarohwa pasi petsoka nemapurisa zvinzi maisepi mari. Iye mukadzi uyu kwakuzoti aiwana pasi pemubhedha. Aiva kangama kuti waitsvetapo. Sekuru vakadzoka kubva Joni sekuti vainge vanzwa chiitiko ichi. Vakasvika ndokumuramba, ndokurambana namai vaya. Ndati sekuru havana kumira kutsvaka umwe zvemukadzi, umwezve akauya same problem, wechitatu wechina akauya, vachingoinda. Kwakazouya number 5 aiva nani zvake, ende ndiye akazogara nesu kusvika pari nhasi. Mukadzi wechi5 akagara nesu akazvara vana. Sorry tete, ndasiya pekuti mukadzi uyu aivewo nevana vake 3, saka akauya nawo kuzogara nesu, kureva kuti takange tawandisa pamusha. Sekuru vakadzokera kuJoni ndokukangamwa kuti vasiya mhuri kumusha, foni vainge vasachadaviri. Ndati takarohwa nenhamo tete. Apa ini kuchikoro abhadhara painge pasina. Sekuru vakarovera Joni. Apa makuwaiti sekuru vainge varoora mumwe mukadzi Joni. Tairara nenzara tete, kuzoti zvekupfeka hatitauri. Taifamba tichitema umwe muriwo wainzi mudhongi, tobhoilisa todya torara. Kana kurara tisina kudya, kana pane vanenge vatinzwira tsitsi vaitipawo upfu nemavheji, tozvishandisa manheru chete. Ndakatadza kunyora grade 7 nekuti sekuru vaisada kunditoresa birth certificate. Kubva ipapo handina kuzoendera mberi nechikoro. Mbuya vakaendesa vana vavo kuchikoro nekubetserwa nehama dzavo. Ini ndaive ndangowa wepamba. Fast forward, sekuru vakazodzoka kumusha vorwara. Ambuya havana kuramba kuvatambira, kuuya vasina kana chinhu. Takatambudzika tete tichiendesa sekuru kuchipatara. Sekuru vakapora ndokudzokera kuJoni. Takasara futi vaisatumira kana chinhu tete, asi vaifona vachiti zvinhu zvakaoma. Kusvika taona kuti hapana achatichengeta, ndakatanga kushanda as a maid ndiine 17. Half pay ndaendesa kumba, imwe ndichichengeta, sekuti paive pana mainini vangu vaigara kuSouth, avo vanova munin'ina wamai vangu, vaiti vachazonditora kana ndichinge ndaunganidza mari yebhasi. Mari yakakwana tete, ndokubva vauya vakanditora. Ndakaita zvekutiza pamba ndokuenda Joni, asi mwoyo mangu ndaingoti ndikashanda handizokangami kwandakabva. Takasvika Joni namainini vaigara mu1 room nemurume wavo tete. Mainini vakandibata zvakanaka, asi vaive nekusawirirana nemurume wavo. Ndichitaura namainini vaiti ivo havachade murume, saka ivo vaiti vachazosiya murume wavo vachinogara nenew boyfriend yavainge vaiwana. Ndakazama kutaura namainini kuti madii magadzirisana. Aiwa, mainini vainge vatuwa nepamberi peboyfriend. Amainini vaienda kunogara kumba kweboyfriend vachindisiya nemurume wavo. Chero wiki raikwana vasipo, vachanditsvakira basa hakuchina. Ndaive ndatova mai vemba, sekuti basa rose ndini ndainge ndoita, kuwachira bamunini nekubika. Bamunini vakazorwara, ndikaenda navo kuchipatara, vakanzi ivo vane depression, vainyanyofunga zvakanyanya. Ndaive ndava shamwari yabamunini, asi namainini kandigeti pamba, zvichireva kuti ndini ndaive ndoswera nabamunini nguva dzose tete. Bamunini vakazoti ivo vainge vandifarira uye vakuda kundiroora. Ndakatanga kufunga kuti ukama hwangu namainini huchazovei. Bamunini vakati hazvina basa. Takadanana nabamunini aya vaya, asi painge pasina zvebonde, nekuti ndaiona sekuti ndinenge ndaita ngozi pamubhedha wamai. Rudo rwakatsva kusvika mainini vasvinza. Amai we, ndati pakaita hondo, hama dzose dzikaudzwa. Ndikakumbira sori kuna mainini, asi hazvina kushanda. Hama dzose dzikati hatisina ukama newe, kureva kuti hama yangu yanga yava bamunini. Ndakadzingwa namainini vaya. Bamunini vakanditevera vakati ivo vachamira neni uye vachandiroora. Fast forward, takagarisana nabamunini gore rikapfuura. Bamwana vakawana basa pane imwe maini, ndiko kusimuka kwatakaita. Murume akaenda neni kumusha kwavo, ndokunoona mai nababa vake vakanditambira zvakanaka. Baba vake ndokunditoresa birth certificate, ndikavawo neID nepassport, zvakatadzwa nehama dzekwamai vangu. Murume wakazoti iye wainge wakuda kuroora, apa hama handichina. Ndakafunga sekuru vangu vaya
vakanditora kuti vagare neni kuti vainge vachazogamuchira mari yerora. Sekuru vakanzwisa ndokunditambira nekundiregerera. Vakapiwa mari yetsvakirai kuno vakagamuchira, asi dzimwe hama hadzina kuudzwa. Murume akati iye achazodzoka opedzisa kurora. Panoda hama dzemwana dziripo, kureva hama dzangu. Ndopakatanga hondo. Vatete, ndikakuudzai kuti sekuru vaiti mwedzi wega wega vaindikumbira mari ndichivapa. Mari yekuvakira makuva ehama dzavo ndini ndaivapa, rent ndaivabhadharira mwedzi wega wega. Pandinenge ndisina mari ukama nesekuru waipera. Vabva vatanga kundituka kuti ndosaka unenge usekuroorwa. Yekuroorwa nemurume wamai. Hauna achakuda kunze kwangu. Ndaishungurudzwa nemashoko tete kusvika ndawana mari yekuvatumira maindu tete. Sekuru ava vakugara kuZimbabwe. Kureva kuti ndini ndainge ndovachengeta ndichiti ndiyo hama yangu hani yasara. Kusaziva kuti mumwoyo masekuru handimo. Chavaidai mari chete. Hama dzangu havadi kuti ndizive kuti dziripi uye havadi kundiratidza guva rahamai. Right. This is kana ndakaverenga nyaya ine mamix, ine ma-ups and down. Nyaya inoti kunakidza, yoti kusiririsa, yoti kuisa tsitsi. Muri kuzviwa? Like this is a sad story, but ine zvimwe zvinhu zvokuti ndinongokusiya wakavata pasi. Ai, ndapera simba. Alright. Kubva pakafa mama, sekuru wakaroora vakadzi 5, which was bad. Vana vachienda kunoroiswa maporisa. Naive ndo ndomura kubvunza maporisa. Kana vana vakauya vakanzi baba havasi mamaina here, is it fine kurova vana pasi pemakombo? Alright. Tadaro. Kubva kwanzi sorry mari chenda tozoiwana zvangu pasi pembedha. Ndo question yangu yekutanga. Is it imaporisa ani magara muri maporisa? Why don't you investigate nyaya musati marova vana? Cause aya mamaina ndosaka kune jere riya ravana riya. Anditi zita racho ratotiza juvenile. Handiti vana vanozoenda kakujuvenile what asi zvekurova vana zviright here, zvekurova vana pasi petsoka. Haisi punishment yevanhu vakaita vasana ningire vanouraya vamwe. Anyway, asi vanobona kuti yechega ichivapa zvakanaka. Mainini vakabva vakaenda kune umwe murume wavo vakati ina handichadi. Apa vadana mwana vakati mwana uibva kuZimbabwe. Mwana uya, mwana uchigara achengeta nabamunini achivabikira, achivasukira, achiita zvose. Pamwe pachona guys handidi kunyepera. We want to blame kuti hai akazvitirei, hai akazvitirei. Iye akazvitirei muri makamusiya. Hani makamusiya iwo unotora mwana ubva musho umusiya nemurume. Pamwe pacho chogara vati vaigara one room. Murume ndobva aita depressed. Mainini vakaenda kugara neboyfriend. Mainini pavakazongowa kuti vanhu vadanana mainini vatsama. Ndiyo she created this recipe for herself. Then hama dzose ndobva dzati wakaipa watora murume wamainini vokwasara sekuru. Zvino sekuru vanoti kana ukati handina mari woti yandosaka pasina hama dzinokuda ndini ndoga ndokuda vachida mari. Handisana mbona nyaya yakadai. Iyi nyaya yandisiya ndakaumburuka. I died. All right, let's see if we have any more stories. Auntie, I'm a lady, age 26, ndogara muno South Africa. Ndokumira mutsvakiro nyaya yangu, mundisvitsiro nyaya yangu vana veZimbabwe nemi mundibatsirawo. I'm 7 months pregnant. Handina kana first zvaro. Ndakamiswa basa 2 weeks back because of situation iri kuitika now. So ndaive netuyembe twandainge ndakaisa palay-by. So ndakamiswa ndisati ndatuburitswa. So ndokumirawo help yepreparation kwana veZimbabwe nemi tete. Mwana akauya ndinotsvaga ma-party time obasa ndoshanda. Vamwe vangada kuziva kuti baba vemwana varipi. We are together navo vakamiswa basa, but is trying for rent and food because tine umwe mwana ane 6 years. All I need is preparation for mwana ari kuuya because hapana time. Thank you in advance. May God bless you. Let me know kana maposta number for calls and WhatsApp 075 199 40 50. Guys, kana pane vanhu vane vada vazhinji nyaya yehembe ndoziva kuti vanhu vane hembe. Kana pane vanhu vane hembe ndokumbira kuti mungabatsirawo. My sister ngadai ndakutumirawo mari yehembe, but right now mari yose yakapera tichienda kuembasuka. Ndina kana mari yepeturo izvezvi nditori pama1 chaiyo. So I don't know guys if anyone can help. Vane vana hembe dzevana ndokumbirawo mungabatsirawo. Makadi yenyu tete indakakura ndisina vabereki ndichitaura, asi ndodawo kutenda tete vangu wakandirera taisha hedu, asi rudo vakandipa chose. Dambudziko nderekuti ndakazotanga kuita zvekuba hembe dzevanhu ndichipfeka kusvika ndakuba mari chaiyo. Ndakasvika pakuzobira tete vangu, ndakatiza ndanga ndane 12 years dzekuberekwa, asi mweya uyu hauna kuzopera. Zvakazopera ndakutogara nevana vangu ndega. Chero ndikaenda kudzimba dzevanhu handichabatwa nemweya wekuba hangu. Ndo nyaya yangu yekutanga. Ndokumbirawo Mwari vandiregerewo pane zvese zvandakaita ndiri mudiki. Right. There is this psychological phenomena. I don't know what happens. Kune vana vanokura vasina mabereki and what they find comfort mukuba. So I'm not saying vana vakafirwa chete. Unogona kuva uri mwana akaabandoniwa.
kana kuti unoza vanhu vakasiyiwa ezinhu mai varipo asi vakakusiya kana kuti baba kana kuti vakatofawo kana kuti unochengetwa nehama kana uchigara pamba panenge pasina stability usina that like you are longing for something, you are looking for something and you find solace in stealing. Pane vaitaura kuti kana ukava munhu ari depressed, especially uri mwana, it's a way of dealing. I'm not saying what you did is good, but it's ndoda kungoti mungozvi understand. It's very common pavana vanenge vane maproblems mukati memoyo wavo. Nyaya yangu yechitundu ndinogara neboyfriend nemwana wangu, saka boyfriend yangu yakazotanga kufamba achitaura kuhama dzake nekuvatorwa achinyeya vana vangu. Akazobatana neimwe sister yake vakuda kuparadza imba yangu. Murume achanditaudza, ndakazoronga zano rekuvaparadzanisa sisi nabhoti. Ndakatsvaka imwe namba ndikatanga kunyora mamessage ndichinyora boyfriend about sisi vake, asi iye akazouya achindiudza zvairongwa naTete, asi vakabva vaparadzana. Ndinoti Mwari ngaandiregerere. Ndio zvavari kutaura, zvavari kukumbira ruregero kuna Mwari. Unenge uchizama zvekuprotect, handisi kuti kudii kana kuti kudii. Ndio zvavari kutaura, vari kukumbira ruregero. Hanzi you must confess to one another. Asi unfortunately augoni confess zvekumurume kuti ndini ndakatsvaka namba. Quite desperate times dzinoda desperate situations handitika. Right. Hey guys, right. Kana ndisati ndaverenga nyaya yenyu, don't ever feel discouraged handiti, because zakati wandiri tiri kuzama catch up from last week handitika. Guys, tisati ndaenda ndanga ndataura kuti kana kuri kuti you have your house in Harare, kana mune imba ine 3 bedroom, 2 bathroom, solar geyser nebo, I need a place to stay in Harare. Handitika, if you are renting it out, you have a new tenant here who is obsessive compulsive behavior. I'm going to keep your house very clean, because I don't come from Harare, so I don't have a house in Harare, and I would like to live in the capital city. Saka kana kuri kuti muri ku diaspora and you have a house in Harare, please let me know. Ndosiya namba dzangu mundiudzewo kuti tikutsvakawo tenant. I would love to rent from you. I think we'll talk about the rent house and all, but ndochi ndozvandiri kuda nditi. So if you have a house, kana watambura nokushaya tenant inonyatsochengetwa imba zvakanaka, I'm going to be a good tenant that pays on time. Handitika. Tokutendai nekuna chirongwa kwamaita. Tatenda. Bye bye.